Kubva vatotanga vandibata rafu paya, vakandipa chibage chavakandipa nezvimapoto, kubva vatonditi handii ndinokuratidza pekuti ugare, kubva vangondisa pavakandisa semunga mamungori mumunda, so papakambogagwa nevanhu but vanhu vacho vanga vasingachagaripo, papasina kana imba. So takazotanga kuita zvekuvaka, kuita zvese, kutsvaga mapanxeyo ekuti tigadzire imba titori ipapo. So tanga kuti semaungira zvoya zvoita noise munzee mangu, ndototanga kutoita zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki. Kana nditori pano ndogona kungototi ndakuda kudii, ndakuda kutodzoka, pamwe ndogona ndakutoenda kwekuti hakusvikiki netsoka. Last year ndasende remember ndakazokuma 12 ndichinetsana nevarume vakawandisa mumagweja mandaigara inini, ndotanga kutoda kuinda kumba ndisina kupfeka usiku. Aiwa musimudzi tsvimbo yenyu ne Ndakabva ndatenga mazenge angu, ndichinitengere mama mazenge. Pandakapedza kutenga mazenge, ndichiti mai apo vanoti takuinda kumba, ndobva ndaendawo kumba. Kubva andirova paya, so paakandirova ndakaona kuti andaneta. Ndakambotanga kutoenda patractor, ndikasvika ndikavhura tractor, ndikatora dhizeri ranga ririmo, ndikamwa, ndikapedza ipapo. Handina kupedza futi 3 days, ndapedza kumwa futi dhizeri iro, akazondirova futi kuswera mangwana wacho. Inga makaita kuti Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva, ngatipinde muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ah, ana mai ndobva, ana mai vanga varipo vaitengesa musika, ndobva vatondizwirawo tsitsi, ndobva vanditengera 2 liter yecold drink.